Pamusoroi, pamusoroi, pamusoroi. Anoitwa Manasi ndiye ane nyaya dzanezuro nedzeweekend, kunyange dzanhasi zvatovamba. Tadzoka zvikare. Mukoma wangu, zviri sei? Aiwa, bho mukoma, kuri sei? Ah, bho zvekuti. Zita ndiani? Inini ndoitwa Baba Junior. Alright, Baba Junior, Junior, Junior. Saka Baba Junior, ndine mubvunzo wangu panapa. Pane chinhu one chandoda kubvunza mudhara wangu, chekuti imimi pamakakura, vabereki venyu vanobvira vakudzidzisai kana kukuudzai nezvechinhu ichocho icho. Chinhu ichocho makatanga kuzochiita makura. Chinhu ichocho chinonaka ende hamufa makachiregedza. Chii chinhu ichocho icho? Kunyenga, baba. Kunyenga kuita sei, mudhara? Natsotaura. Kunyenga zvinobvira pakupfimba musikana. Ndakazvidzidza ndega, ndikapfimba bhebhi rangu rimwe, ndikatomitisa. Ndakazvidzidza ndega. Tiri kuti munhu wese enda kuLighton Fencing. Vane nhamba dziri kubuda pascreen apo, vanoshandika nawo, munotaurirana, handiti ka? Kwete zvekuti munoswera uchitenga fenzi kunze kwenyika kunana South Africa, moswera maakunetswa, maakunzi, "He, wabhadhara duty here? Wabhadhara tax here? He, zvinhu waba." No, hakusina izvozvo. Lighton Fencing vanoita fix and supply. Unongoenda kuLighton Fencing woti wabva kuna Chibanda, Chibanda Media, unobva watongopiwa discount yako, handiti ka? Panapa ndinani? Panapa muna Tsitsi Mujolo. Tsitsi Mujolo, uri sei? Tsitsi Mujolo, ndiri bho zvangu, hamhenemi kuti muri sei. Aiwa, bolato, bolato. Right, Tsitsi Mujolo, pane mubvunzo wangu so wada kuti ndikubvunze. Pane chinhu iyoyo, Tsitsi, chekuti kubva uchizvarwa kusvika ukuru, kusvika panapa, vabereki vako vanobvira vakudzidzisa kana kukuudza nezvacho, asi chinhu ichocho icho wakatanga kuchiita wakura kudai so, ende chinonaka, ende wafa wakachiregedza. Chii ichocho icho? Haa, chinhu ichocho icho ini ndinoziva kuti ibonde. Ndo chinhu chandisina kudzidziswa nevabereki vangu, asi ndakazochitawo ndega ndakura. Oh. Saka rinotonaka zvekudaro? Haa, bonde rinonaka zvaro, chero switi ikanaka sei, asi ha, bonde riri pamberi. Alright, Tsitsi, then pane mubvunzo wangu wechitu zvakare wanoda ndikubvunze. Kugehena nekuheaven, unoda kupi? Ah, indoda kuenda kuheaven. Kuheaven? Ehe. Sei wati kuheaven? Ah, kugehena ndinotya kunotsva. Saka Mwari wakati wakuda kukutora like now izvozvi so, are you ready? No, I'm not. How you are not ready? Why? Because nzira imwe chete kuenda kuheaven nayo rufu. Iwe hausida kufa, apa uchifanira kuenda kuheaven, zvozofamba sei? Ah, ndisati ndoda kufa, asi kana ndazofa ndoda kuenda kuheaven. Oh. Ehe. Alright, mubvunzo wangu wekupedzisira: murume mukobvu kana mutete, yaanatsokuitira ndopi? Ah, ndoitirwa nemutete. Sei wati mutete? Nekuti mukobvu manje, ii, anogona kundiremera. Haa, mukobvu anogona kundiremera, mukoma. Alright, ko murume mutsvuku kana mutema, anonatsoenda ndopi? Ndinoda mutsvuku. Sei wati mutsvuku? Ini ndoda hangu mutsvuku because inini ndiri mutema. Ehe, saka ndikawanawo murume mutema futi hazvizobude zviri right pabreeding redu apa. Saka akaitawo mutsvuku, at least tinokwanisa kuita breed riri nani. Ndechipi chinhu imimi chekuti pamakakura imimi vabereki venyu havana kukuudzai kana kudzidzisai, asi chinhu ichocho makazotanga kuchiita makura, ende chinhu ichocho chinonaka, ende pamakachiregedza? Chii ichocho icho? Ah, kuvhuna mushuna, bonde. Bonde kuita sei? Nazotaura bonde kuita sei? Bonde raita sei? Aye, ndiyo rasina kudzidziswa, but ndo rakundinakira so. Oh. Kuenda kugehena nekuenda kuheaven, munoda kupi? Ah, obviously heaven. Sei muchida heaven? Ah, ndokuri right. Alright. Hakuna moto. Alright, saka Mwari wakati, alright, iko izvozvo vada kukutorai like now izvozvo izvozvo, are you ready to go? Angambomira. Vanombomira sei, mukoma wangu? Because hakuna imwe nzira yekuenda nayo kuheaven rusiri rufu. Saka imimi munofarira heaven musingafarire rufu sei? Ah, saka ngambondisiya pasi pana. Saka mukoma wangu, munofarira hell ka imi? Mafarira heaven ka? Aiwa, heaven toda, but hakwete izvezvo. Kamuda heaven chifa ika like now izvo muende kuheaven ka, because ndo nzira yega yekuenda nayo kuheaven. Ah, ndamira Mwari, nguva yaMwari. Eka, Mwari ndo wacho vanotora munhu kuenda naye kuheaven wacho ka. Ndo rufu ndo nzira yekuheaven. Imi hamusida kuenda kuheaven sei, imi muchifarira heaven, musingade kufa? Ah, tinoda kuenda satafa, asi kana tafa. Aya toda kuenda but hatichimboda pasi pana. Gehena eh, nekuheaven muda chii? Ii, kugehena handidi. Unonzwa kuti ii kuri dangerous kunoenda wakanyanyotadza tadza vaya vaya. Saka ii ndinonotsva. Saka saka munoda kuenda kuhell, eh, munoda kuenda kuheaven? Yeah. Saka alright, zvamunoda kuenda kuheaven imi muri ready here izvozvo kana Mwari akakudaidza achiti aiwa nguva yakwana mukoma uyai tiende? Eh, pari zvino nditomboda kuzama kuti ndigadzirise pandoziva pandaikanganisa kanganisa kuti ndizowana kufamba zvakanaka. Kana musiri ready mudhara because kuheaven ka hakuendwa munhu kana uchinge usina kufa ka. Imi hamusi ready sei muchida kuenda kuheaven? Aiwa ini handisi ready ka because handisati ndakuda kufa kwacho. Saka kana musati ma ready ka saka munofarira kuhell ka. Because kuheaven ka nzira yekuenda kuheaven ndeyekuti mufe ka ndoifarira heaven ka. Eh, aiwa hai totoda zvese zvatiri kuita kunamata nekudika toda kutoenda ka kuheaven. Ndechipi chinhu chekuti iwewe kubva uchikura vabereki vako havana kumbobvira vakuudza nezvacho kana kukudzidzisa e, chinhu chawakatanga kuzochiita wakura ende chinhu ichi haufa wakachiregedza? Taura kuti chii ichocho, chinhu ichocho haufa wakachiregedza chii, ndo chandiri kuda ichocho. Pamwe sogona kunge zvakawanda, ndiudze. Vabereki vako vanobvira vambokuudza nezvacho wakazotanga kuchiita wakura. Taura chokwadi kuti chinhu ichocho chinonaka ende haufa wakachiregedza wakazochitanga wakura. Chii ichocho ichi? Hapana. Hell neheaven eh, unoda chii? Hell neheaven unoda chii? Heaven. Say what heaven? Ndikubvunza ka kuti say what, say what heaven? Yeah. Ndokunoenda vatsvene. Alright. Saka kana Mwari vakati iwe izvezvo vakutoda kutokutora kuti vaende newe kuheaven, are you ready? Ah, no. Sei usiri ready? Because ingori one way yekuenda naye kuheaven, unototanga watofa kuti uende because wati unoda heaven ka. Saka ndiyo nzira yacho, so are you ready? Yeah, ndo nzira yacho zvayo but ah, handisati ndaready. Mukoma wangu, pane chinhu chekuti imimi kubva muri mudiki muchikura kusvika pamuri apa eh, vabereki venyu havana kubvira vakudzidzisai chinhu ichocho, makatanga kuzochiita mega makura, ende chinhu ichocho chinonaka. Chii chinhu ichocho? Ndo chada kuziva chichocho. Ah, chinake chandakatanga kuita ndega ndakura kunwa doro hazvinakidzi ndakazozviregedza. Kunwa doro nechii futi? Besides kunwa doro pane chimwe chinhu chamakatanga kuita mega pamakabva zera mamakatangoita mega, ndo chandoda kuziva chinhu Kuita chacho. zvemabhebhi. Alright, alright. Ya, kuita zvemabhebhi ah, obvious munhu wese achikura. Alright. Ya, utsi- Yeah, alright, right. Imimi ndanzwa mutaura zvekuchechi imimi. Eh, eh, kuhell nekuheaven munofarira kupi? Munoda kuenda kupi? Ah, ndoda kuenda kuheaven. Kuheaven, are you sure? Yeah. Alright. Kana Mwari wakati zvezvi, ah, mukoma wangu nguva yakwana handei, are you ready to go? Inini eh ndine ndichitoda. Kutofa sure sure because ndinenge ndoenda kuheaven rufu ka kutonzi makutofa so makuenda kuheaven like now. Ah, pamwe anenge achiziva kuti ndendapedza chinangwa chake chakandiisira panyika. Oh. But hangu zvamai manye asati angu ndakuda kuenda because ndine Hamusati mada kuenda sei because Ah, saka nditi ndienda pamwe anenge achiona kuti pamwe zvakwana. imi muchifarira heaven because nzira yekuenda nayo kuheaven is only one rufu. Imi munofarira heaven asi hamusida kufa saka muchaenda sei kuheaven kwacho? Eh. Ah, ini kuheaven ndogona kuenda. Eh. Ah, but ndisina kufa because zvinonzi nekubwaira kweziso vanhu vachaenda saka ndogona kungoenda ndisina kufa panorira hwamanda pai pai ndongoendawo panoenda vamwe vatsvene. Oh, Eh. alright, touya panyaya dzemabhebhi, ndanga mutora nyaya dzemabhebhi idzi. Eh, mukadzi mukobvu kana mutete ndopaanoita. Ah, kuita pachii. Alright, vamunofarira izvi. Ah. Mukadzi kana mukobvu kana mutete ndokuda kuziva. Ah, isecret yangu. Alright, kwa mutema kana mutsvuku anoita dosa. Eh, ah, zvakada kungofanana asi ndoprefer yangu mutsvuku. Oh, alright, same ati mutsvuku. Eh, ah, ndo ruvara rwandofarirawo zvangu. Oh. Pane chinhu mukoma wangu chekuti imimi eh, kubva pamakakura muri mudiki kusvika pari izvino izvi, hamuna munhu akakudzidzisai. Eh, chinhu ichocho makatanga ngochiita mega, ende chinhu ichocho chinonaka, enda kuva makachiregedza. Chii ichocho icho? Fodya. Fodya kuita sei? Kwai nazotaura icho icho icho. Fodya kutonaka zvekuti handogona kusaisiya. Oh, fodya chete, ko zvimwe zvinhu futi? Haa, handina chi. Eh, kuenda imimi kuhell nekuenda kuheaven, munoda chii? Ndinoda kuenda kuheaven. Sei muchida kuenda kuheaven? Ndine tasiro yekuti kunenge kwakanaka kudarika kuhell. Alright, saka Mwari iko izvozvo vakati vaakukutora, like now izvozvo maakutofa izvozvo, kuti muende kuheaven kwacho, munoda here? Eh, ndakasununguka. Are you serious? Yeah. Alright. Ko mukadzi mukobvu kana mutete anonatsoita ndofa? Ai, ndinoona kunge mutete ari bo. Sei mati mutete? Ndochoiso yangu. Oh. Alright, ko mutsvuku kana mutema anoita ndofa? Ndoda mutema. Sei mati mutema, muri mutema? Ndinoda kuti, ha, ini ndiri mutsvuku. Ndoda kuti zvinge zvava pakati nepakati.